Iwene nitapiwa umemukana wekutitimuna mate. Iwene nitapiwa umemukana wekutitimuna mate. Very sorry. Pane vapaka mota pamagedhi anotaudza ari panzapo, saka pane bopoto panzapo. Ndo saka tambisa muparidzi. Kana wanzwa mota yataurwa pano, pane Isuzu. Kuti masoja, Roman army yauye. Yes. Hallelujah. Nenyaya helmet. Raigadzirwa nesimbi with metal. Ndo raigadzirwa na ruponeso salvation. Ndiyo inotiita kuti titwe identified savaKristu. Saka iwe kana uchizviti uri muKristu usina ruponeso una identifyiwa sei? Tinokuziva sei kuti munoziva Mwari? Hallelujah. Chaizoisirwa nguva munhu akabayiwa musoro waenda. Saka vaiprotecta musoro. Muvengi vakakama kuti musoro uku hakuna kukavhwa, ndiyo ine first target. Hallelujah. Mumusoro mune ikono, mumusoro mune pfungwa. Hallelujah. Ndio munotanga kufunga. Ndio munotanga kuti kana kasekretary kari right.
patikari right pati structure icho hona zvinatanga mumusara mwana baba saka kana musina kupfekedzwa pfungwa kana dzisina kuponeswa amai maenda munaenda mumusoro pfungwa kana dzisina ruponeswa hondo yatiri kutaura nayo hamuyuhi. Hallelujah. Amen. Manya kudenga ngavatiitirei Yesu kuti muhondo dzatiri kusangana nadzo iwewe hondo yako ndiwe unoiziva, hondo yauri kusangana nayo ndiwe unoiziva. Zvimwe zvacho hazvisiri nomo, it's not hazvisi kana. Hallelujah. Iwewe manje ndiwe wakabarwa, iwewe wakasikwa naMwari kuti chibereko chigume uri chindozitete iwewe manje. Haleluya. Vana vako vakaitanza dhenzi remuchacho, vana vako ndo vakadzi ndiwo madofo ekupedzisira. Zvinoitika muhondo yemwe pfungwa dzemwana dzinotoka. Haleluya. Kunaka kwevana vako kwese kunotoka. Ndinenge mhati dzoendai endakamboparidza regai ndisiyane nazvo zvekuti mukawatarisa kudai teipi dzinororika idzi ndidzoka idzi ndidzoka idzi ndidzoka idzi kwakuuya wakaziva kuti tine hondo. Haleluya. Ndinogara ndakaitaura nyaya yekutoti ukamutarisa nemadziso enyu kudai unoti zvakaroorwawo nemaondere zvirazvo zvekuti kana zvikapfeka unifomu yacho structureless asi kakandochata kakaziya kuti gezewo aimasfa. Uchapa hunoonekwa ndimwi kuti asazvinengana kumbofitana stepi yacho yamufundisi maonde nababa zvinduza anoti jeya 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 kupfeka kwacho ende anototi chero chaaisa bati ndakaziya hondo vanenge vasikatogoni ipapo vanoziva kuti gaisewo. Where is my helmet? Where is my breastplate? Hallelujah. Nekunaka kwenyiko haivagara ikoko muchinetsana mudzimba dzenyu zvinoziva hondo. Zvikanzi musi mozocherechedza kuna Mwari munozondinangatiraone ndi Paulo. Haleluya. Mwari vekudenga ngavatiitirei nyasha mukupedzisira. Handizivi hondo yakusangana nayo, asi kune havo vanotenda tine munhu waMwari ari pano nhasi. Haleluya. Kune zvavo vanoti inini ndiri kuda kupfeka kwakadai, munhu waMwari uri pano munodzoka zviro zvenyu zvaitirwa zvakanaka. Musara Baba neremwanakomana neremweya Ameni.